totsvaga pekutendeudza kamera ndikupa shaiwa. Izvozvi makutendere komozodize munhu wachama vatora motorodropiwa nawashikai. Hello guys, people. Washi vatanzi toda kunodropewawo parodi. Oh guys, zviri sei guys for the people. Yo ndatopa live streaming dogodini ambota zve Facebook yangu. Hey guys, yo ndikufara guys, yo andikumbozira feeling yandinayo, like I'm so excited. You zuro ndandofa nestress. Wait. You. Nasinda munhu guys. Guys ndafara zingaiti. Ndafara mozva kuti mufaro wandaita kadai muchimboziva kuti ndafara zviya zvokufara kunge mubenzirawo naroro ka ndo zvandaita actually muzuva ranhasi. Ndokudii paya. Handisi kuziva kuti makore aya ndiwo ari kunyanya. Foni yangu hainyatsi kuita zvakanaka kana ndichasei ndakaita face to face kudai so kana nguva yekurukwa musoro noiwanepo musoro wangu wahwa wakaita mabvaranguja saka ndiwo kudii ndikuti ndambokiyeni washuyo murose vanhu vavapiri nanditendeudzi kudaiwo so yakadai yakanaka kuona iro zimonya mhorosa vanhu mhorosa mabhebha ako vavapiri varipo 365 vamhorosi madi awa asana zoti nyaya yei batafara azoti nyaya yei batafara zvaita chiwa pasi munogadzisa nini ndikuzvikoniwa ndirigoni ingakonota nemhute dzese idzi aiwa ndambopukuta wani aiwa mobvisa izvi ndozodii wani yainguramba kubva paya visa shara glasi inyaya chineri pashara glasi chinendiri pashara glasi ndikadaiwo kuno zvaikaita tobvisa shara glasi ndozodii hamuzoisa rimwe kana nemamutuko hamutoko tiko mutokere musenda todiko tochikwadabura sei izvozviri vanhu vatori palive tombonensi kupisa wakwatanura iri kubuda kupisa nendigadzire dhuku yangu chitaura uchibvisa kudera hanzi chiko ndimbomhoresa hangu vanhu ndaizivei yanzi ndaizivei hove zviri sei. You thank God. You thank God. Rosemary danga ndepi good news. Yes wash charity zhonge. How are you? Thank you. Tiripo mani hanzi zvaita chiperekedza vakada kuinda my beloved believe mairatozvaita wese dhukuria from bed to west guys. Ndiri kushaya time yekundori kwamusoro guys. You maiwe ikono uyabata paamo ndikadzire dhuku rangu iri dhuku ramaikrasenzia mwari ndafara oiye ndafara oivange yombomhorosa vanhu amo changamira apa bata chibata ndigadzire dhuku rangu uchitaura iwewe mse guys tiri kufara kunyanyanya sisi wangu nanguona wachifara nhasi handizoziva kuti varindasvetuka guys neso taungosvetukawo hatizoziva kuti chiiufarira ana musoro wangu zvawakaita guys asi ndaona time yekunda unorukwa musoro ndosaka ndichisunga dhuku plus ndakamborwara nemusoro wangu wari serious last week iyo for like a week ndosaka muromo wangu wakanga wakaita kunge une mapande stereg ndakarwara nemusoro apa uchiri kutohila munhu wangu ari musoro waindigwadza so guys for the people you don't understand ndavara dai muchimboziva stress yanga ndinayo kausingambodero amana apa ndatoya mugokwesenda vedu ndichifara chitega ndinyasoenda kune network
ndarohwa netiketi kani ndamira pandisingatozive mugokwe senda muno ende mapurisa mwarave $15 apa ndine stress guys. On top of that stress ndava ndasvika ndichirohwa netiketi ndikanzipa watomira ipapa apa totendegwi tiketi nkiju 15 just like that. Kweni ndimukundidi saka chimiaiko chimina ndichange ndapedza hangu zvemuna ani mabhazi acho anenge apirere ayo uyu mukuto arudzoka kuno kubhikozi ani washi imumo muda kundiona inini aiwa chimira izvi mirai aiwa uyu ndoda uye zvindamisa kampana kaya saka ndakati washayo achauya nako pana muda kuti washanomutora ega ini akandisiya kabva yano kampana chimira 2 seconds ndingopedza kutsanangurira vanhu aiwa munoda kuenda kuyi kupi zve zve munoenda kudika ndiri muchanodzosa kampana kaya wasindonana nomutora chindai naye anotora wachindira mudzoke mupedza zvamuda kuita zvenhai vaikira vachihuri munoda kudii kwemi achaonana nouyu upi ona avo saka guys now vapuwa mari Chris baby uyo ndipowa mari bata apo pandibata amo ndinyatsotsanangurira vanhu so vanhu vari kuti varegerere babaro vaita sei in personal kuti achokwadi indombogeza maoko dai ndanga ndine bhidha riri papi guys. I want to dig the bhidha chazonyanya kundigwadza after ndawa kuti vawanikwa guys. Megandikutsanangurirei munhu wandifonera inini makusenseni ndamuka ndikatekstira sabhuku ndikati sabhuku inini ndingirikini pana patiroti pari kuitwa basa guys. By the way pari patiroti pabasa pari kuitwa saka pana vanhu varikudaanotorwa kuti vauye vati pane maforms anenge ada kufiliwa something like that. Saka ndatongoyo panapa ini ndatekstira sabhuku ndikati sabhuku ndakaitawo live stream yangu zuro mapictures takuda kudi kunoprinda hambozviona vanhu wobva vakandifonera da kutendera vanhu vese vakaisa mapictures because I think mapictures iwa akatenderera magroups ekwana Chivi Masvingo Mondoro vese vanhu vakadii vakatenderedza ndo zvandoda kutenda ndiwe social media sometimes inobatsira. Chiwa munzwe the most painful part kuside kwangu up to now sekuru ava kana kuvariko kwavariko koka zvamakaita makamagona but still maifana kuzondibata kuti mutaura kuti ndimuna babaruva kwamuri ikoko hamunzwisa zvakaitika. Handitati babaruva paipe vashayikwa usiku huya vakafuma vachifamba ndofunga neshoka kusvika vanobata kuna Beatrice Road. Vabata Beatrice Road ini mukomana wandifonera makusensena akati sisi chero ini handina kukwasa kuzoenda painternet kuti ndionewo zviri kuitika asi zuro pandakazochaja foni yangu unogara kunyatsime munhu uyu pandakachaja foni yangu ndachaja foni yangu ndo pandakaona ndichipinda painternet kuti babaruva vari kutsvagwa. Saka ndakufonyerai kuti ndikuudzei kuti ndakavaona paBeatrice musi waWednesday iwoyo ndavaona paBeatrice vaita sekuti vaizivana nemunhu akavakwidza mota asi munhu uyu waita sekuti ndisekuru vacho hamonzisa sekuru ava vakavhunza baba vavo kuti uri kubvepi hanzi vakandikubva kubasa hanzi sekuru ava ndokuti iwe unogobva kubasa sei hanimozviona zvikanzi ndatonzi ndakumba ndibabaruva ava vari kuudza ndonga sekuru vakati aiwa ko mari yebhazi unayo here hanzi sekuru babaruva vakati ina handina mari yebhasi hanzi sekuru inini handisi kuti usekuru hwekwana mai here kati usekuru hwekumukadzi wanani wana Mairuva handizivi asi ndobva vanzi sekuru vati musikana uyu chero haangambokuregiwo uchifamba neshoka uchiinda kumba usina mari yebhasi kureva kuti iwe ukabva usina kuoneka uye wabva zvisina kunaka uyezve koshuga dzawanzi wakadzosera here ndisekuru ava hamona vanga vane mota saka ina vasekuru handivazivi hambozviona uyu munhu uri kundiudza wafona makusenai saka sekuru vaitoenda mumasvingo musi iwoyo sekuru vava ndokukwidza babaruva kusvika mumasvingo ini unowo makuseniwo uyu mukomana achipedza kundifonera sabhuku vachindipa meseji vachiti babaruva vakasvika kupi kwaChivi zvuro kuma9 dzeusiku tikati ko makagodii kuchiekera
kundifonera kuti babaru vasvika kuti ndandane stress even madeko zuro ndandane stress kwachireya kwacho kwakusikachanakidzi kana kushanda because une usikachahwisi kuti munhu mupenyu here kana kuti asi mupenyu especially madays angapo tatane omwe because takaenda Wednesday kureva kuti Wednesday isu tichisvika babaru vangu atori mushina kuinda kupi kumusha kwavo kwachivi uku uye vavakwidzi vamota nasekuru vavo hakuna wakandidi wakandizivisa hamozviona Wednesday tiriko taita police report sekuru aya pamwawo ameno chakavadzimaidza kuti vangondifonyera kuti babaru vandavakwidza kuno hamozviona Thursday kureva kuti kumasvingo aifana kusvika musi Wednesday babaru havana kusvika kwachivi havana kundosvikeyo vakagumira mumasvingo kuda ndiyo mavanga vari hamozviwisisa Thursday vari mumasvingo isiri kutsvaka munhu hatisi kumuwana izvo watokwidzwa Friday zuro ndikati no ini regai ndiite live stream police ndobva ndaitaurira zvakare ndikati ini ndakuitawo live stream ndaita live stream yangu iyi mapicture ndo atashandisa aya ababaruva kuti atenderere pasocial media kuti vatsvakwe kuti varipi because handizivi kuti izvo right now vari kupi izvo vari mukati memasvingo mutaundi kudanani nasekuru vavo inotori hama chaiyo chaiyo kwete kuti hama isiri yekudayo so ndikati alright no problem zvanaka ndikati kuimimi sabhuku dai machiziva sabhuku akati ndatozofonegwa nemumwe ari panext kuti sekuru kuno kubabaru vavanzi vakasvika zuro usiku kuma9 uye ndofunga ngo atoudzwawo nemwana wavo avafonera akati munhu wakaonekwa arimo machivu ndobva sabhuku vati mairi vanga vauye kuno vataure naSharon vachivaudzawo kuti babaru vazvokwadi variko kumba uku rather than kunyarara iwe munhu uchitsvakwa hamozviona ndikati aiwa zvakanaka saka vanga vachitiwo sabhuku nowawanawo mukana wogozouya nezvinhu zvavo wosiya uye nebhalansi dzavo dzanga dzasara ikoko wosiya inini personally vanhu vanoti varegerere vaite sei I cannot guys damuchimbozwa stress yandakapindana nayo mamusikambodero ndakagwadza wasvika pekupesera even kwachireya kwachoni wanyatsoona kuti hakunawo zvokuita because mabhridha ikoko anga akukombana nokuti time yavo yafamba sterek vachingomira vari pa1 project isiri kufamba uyezve material yacho nenge isina kudhirivhariwa zvinhu zvachoni zvapera saka obvious ndandamira ndakadai ndotori neimwe video ndatombeta makusendi but zvokumanikidzira kunyatsoona kuti panapa handinawo zvandokwanisa kuti achirege tingoita kuti basawo kuno kurekwachirera rifanire kufamba but still uku hausi kuziva kuti munhu wakapondwa here kuti munhu wakaita sei moona mandoba ndoblema sekuru dai sekuru makangondifonyera iwawa handivazivi kuti ndevedivi ripi nekuti hanzi sabhuku ndobvunza mairiva kuti ko ivo babaru vanoti vakafamba sei hanzi vanoti ndakaenda kuHarare ngati kuHarare vanoziva kupi zvikanzi vanoti ndakaenda kuHarare ndikandoenda kune madzishe saka namozorugari guys ndikaenda kune madzishe ndikati madzishe emuHarare kupi zvikanzi vakati hama dzana mairuva ndevehumambo saka hama dzana mairuva dzeumambo ndoko vakainda vainda kuya ndobva vavaperekedza kusvika masvingo indichiona kuti connection yacho kubva masvingo kusvika uku vakafamba yakatokadi I don't know inini personally guys ina ndichadi zvekwana babaruva vayanodawo kuvapa basa vanozovatoravo apa vari kuvahwira tsitsi kuti mhuri yavo inozorarama sei munogona kuinda ndinokupai madirections mozongoinda ikoko kana muda movatora from there motangira ipapo inini ndaudza sabhuku chokwadi pamberi pamwari kuti ini sabhuku handichadi zvangu am done because makandinyengerera nana Graham chiti vatore muvabatsire but zvavandiitira gondoguna ndidi kureverai nhema hakuna munhu unodeserva kuti utwe treatment yakaita sekusvika ipapo inini emotionally zuro ndandatokwa neBP kana sazana kana kukosa kuridya because manje now ndakufanira kuita responsibility yekuti ndinde inini nekwana ndiri kwachireya kuna saka na Petru zuro Petru nasana yandakatozoshandisa $10 iyoyoka ndakati beta ndishandise $10 ino yandinayo ndiite live stream nditsvake munhu guys because munhu akanzi wangu akapondwa indisina kana kuisa effort shandisa kuti ini ndandine something kana kuti hand in it hamuona manje saka hai inini kana veduwe apa ndikatozofona ndikati no ini ndigamboenda kunoona nawo achina nadhai zvangu because tiri kusenda kunoku muona manje musenda ndio mune stand yangu haisi secret ndatotaura chokwadi kuno vanhu musenda ndio mune stand yangu saka obvious inini ndiri kugara kudhuze kune development yangu ndobva ndati no inini zvokuti ndimbogara ndiri kwachireya munhu zora nhasi ndatosiya ndamboti guys rega ndimboti dzokere kupi
kusenda because ndikambodzokera kusenda ka ndombonoona vanhu ndombonotaura nevanhu ndichiseka because already apa moyo wangu zuro guys ndakagwadzwa svika pekupedzisira ende nhasi chasodondibhuwa nechekuti vanhu vanga vane munhu kwakunyarara kwakutosandiudza kuti vane munhu instead yekunditaurira muona zviri fere izvozvo saka bhudhi vachoni vamwewo vamandebvu vazombondifonyera vakati ko ndezvipi zvatiri kuhwa kuti baba ruva vakadi havasi kuwanikwa hamozviona manje vekumandamarwe vaive ndikati vakasvika kumba kwavo usiku kuma9 hakuna watovafonyera kavaudza kuti baba ruva vadi vawanikwa saka evo inini handichadi hangu nezvabari vachirega vaite zvavanoita vari ikoko vachiwezi kuona munhu achikwanisa kufamba neshoka kubva uku kundosvika kwaekera because it's about 45 actually kwakafamba neshoka that's 45.8 kilometers vachifamba neshoka kudai neshoka hamozviona saka iwe kana munhu wakafamba neshoka kubva ipapo akasvika akandobata paBeatrice abata paBeatrice kwakuizoti nasekuru wake kusvika mumapi mumaekera mumasvingo wasvika mumasvingo vakagara zvavo vakanyarara vane munhu ini ndiri bhizi kuita BP indochizoona inozapa nedhati comment yakandigwadza zuro kuti munhu ototaura kuti hanzi iwewo wakatochekeresa baba ruva. How do you feel guys? Zvakatobva zvatondiita times 10 BP kuti saka nini ndine effort yandiri kuita right now kuti nditsvake baba ruva kuti varipi uye kuti zvakafamba sei apa ndakuda kutotuma vanhu kuti ndai munoprinda mapepa. Even the owner of the Ngirikini project unoona zvinoita Mwari ndakamhengera tomuudza kuti ini nda kunovabvisa paproject hakusi kuti ndavaitira utsinye but I think pesi yakufamba nayo nebehavior yayo haichaiti vakatonditi vaita sei ndikati aiwa regai vaindi zurowo vakatofona vakati mavawanere vakatoti maybe vanhu vanofanira kumbodzokera futi panyamweda pamwe ndo pavari vavatoriwo consent but hatifaniri kushanda tichidere mozviona manje saka aiwa vanoti hanzi varegerere inini handichadi vedu weBP yangu ndinoikoshesawo iBP iri mumuviri iyi inoda kugara guys you don't understand ndikuseka but hazvisekesi guys maybe sekuru vasingazivi like ndinovapa benefit of doubt. I think pandinongozovabhlema ndevekuti dai vakachingofona kuti mabaru vandinawo kuno vabvawo mune zvakanaka ikana kuti havana mozviona manje ndikatoda kutsvaka bidap ndakutsvaka bida ndidhidhe kudai tofusira kudai aiwa kana vanhu vanoti vanzwire tsitsi inini no handichadi ndaright because pain yandakahwa especially zuro nepandakaudzwa statement rekuti sezvo uri wakawatora baba ruva unofanira kuti uye uzoripota futi kuna sekuru wochivaudza face to face kuti Ngirikini ndini ndanga ndinavo mwana wakashayikwa vasikana ndakatoona yatowo kutotanga kuzondita reverse psychology ndikati no even in future kuna vanoti hanzi vatinoita mbobatsira nemaprojects vatore vayo kubasa. I think I will not do that. Ngatingoti kana munhu angopera kupedza kubatsigwa unongosara ikoko hake for the meantime ndaright nekuti ichi chihati break changu ichi kechi madepartments achachishanda nawo akawandisa angati kushanda nedepartment iri ndoshanda madepartments ari apa angu akawandisa unotsenda neiwo emotionally you are stressed because maybe of you are stressed because of my project, you are stressed because of an individual person. How many stresses should I handle people of this nation? No. I should also rest. Wozviona manje izvo chiri right now ndotone stress yekwachire utorione inenge toriwo drama rakamira roga iroro kutoti rofana kuhandla behind the scenes data izokudza zvimwe zvinhu zvatinota go through ka munochemere mumese mochema musodzi kudai uso hamozviona actually musodzi wababa ruva nsanda uchema kuda ndichauchema kuti aiweza kuti kuseka wese rugara datozombofonera boys vasandariudza kuti baba ruva vakasvikayo handi kumusha kwavo marecordings ndinawo vachitaura kuti wekera boys vanzi vakasvika ngati mugodzwa na Grey vatore video vachitaura kuti vavaona variko ava manje ayo no aiwa zvababa ruva venyangwe vakanzi vaitambura sei rega vatambure vari ikoko nandichadi nokuti apa level chimboimagine because ndatanga kufunga kuti saka imagine pavakafamba 45.8 kilometers neshoka apa ingadai vakarokwa
vakakandwa kana mumvura taiziva kuti vakaroverwepi hatizivi. Ko ingadei vasina kuona sekuru ava murodhi vakaenda vakandosvika mumasvingomo handingadei vakafamba neshoka ingadei vakapondwa futi hakuna waindiudza. Even mumasvingo macho mavakasvika vacho vakavasiya ingadei vakangondibatirawo foni kuti ndavakwidzawo vabva ikoko zvakanaka here kana kuti ndavaa kuno zvaigona ndibatsirawo nestress yangu isina kuzonyanya because ndofanira kusiya rimwe gap restress aingazopereri kumunhu mumwe hamozviona manje. Saka ndinongoda ngotenda Mwari kuti vawanikwa uye vakasvika kumba kwavo zvakanaka kuma9. Saka handizozivi kuti vakazopuwa bus fare zuro here nekuda kwemapictures anga atenderera I don't know. Hamozviona nekuti ivo pavakabvunzwa vakati hanzi bus fare yese yakatumigwa mairuva ndosaka ndati chiregai ndifambi. Bus fare yese yakatumigwa naSisi Sheroni ikaenda kunotenga grocery kumba. Hamozviona. Saka inini ndofunga last trip yangu yandichaita kutora zvinhu zvavo bandokwanisa kuwana petrol right now handisanda nepetrol bandowana petrol ndotora zvinhu zvavo tondosiya kuna nasekuru vachoni nyangwe ndikavashaiwa ndikaita sei hai kana hai ninde ndaright ini asi raluza ningiri racho aiwa uri kudhodhonye ipapo rizofaniri kuzoita rusi zveimi ari mukati mune mukati munhu ari kurova ari hawe mukati mechocho tengi mutrenji. Hai kule mani. Saka guys pane umwe ndingada kuedwa hai Mwari we ndian accept toita sei handiigone ndoti ed ora panoda kuedwa hanzi connection failed handizive kuti ndofunga nemunhu wachangada kuedwa you can request kuedhewa handiti ndakagwadziwa in accept ndakagwadziwa chaizvo Jesu musiku wedenga kweri kunditi connection fail 1 ndio zvairi kungondiita muri kumbodini ko vanhu vaJesu sho munhu wotondifunga kuti ini ndakavhovhonyesa baba yake rainini ndakati naMwari harisi shurawo iri kunditi slow connection. Hai inini zvekokoko handichadi hangu bodo sorry ndombozama uyu President ari kuzviitira zvinhu zvake kumusha kwavo kwachivi anozviitira zvakewo iye ndakazviadresa kudhara hamene kuti iri ngoti connection failed guys kuda kune zvandofanira kuita iwe ndiono afanira kuaccepta ikoko kutizve ndiri kukuedha kuramba wani vanhu iri kuramba kune zvandokoniwa here ini ndiri kurequesta here kana kuti zvofamba sei allow audience ndizvo here nema dzangu ndikatimbozama uyu ruramai futi iri kuramba hakunawo zvokuzviita vasikana but anyway guys I think baba ari kuva isisu kwedu ndoinvita here handisi kuzvigona ini guys ndakafara guys up to now ndiri kufara zingaiti ndiri kufara kuti zvokuseka iri kundirambira ini kuti ndiite edhi yachoni saka ndodini vasikana iri kuramba ndiri vanhu vari kurequesta iri kungoti connection failed So guys, by the way, it's actually papo now. Let's go back to the original business redu chairo icho ndakufara kadzungura dzoka raraita deleted kuita evaporate guys my dzungu I could feel it kuti energy rangu is gone. I don't have energy, I don't have power, I don't have the overzealous, I don't have the pampered connection in me. Guys, unonyatsoziva kuti inini handisisiri inini chaiye unozviwa kuti that energy yako yekufara nekuseka nekuita sei yata depleted. Actually inenge yapa 0.00000 infinity%. Now aiwa patazvikwa ndaita kuti recharge ndio zvandabva ndaita now ndakuchikwanisa kuchinyatso kuchishanda
kwachireya manje ngatizviite guys nekuti in the name of Jesus Father God Almighty titsenge zvitina zviri uye kwachireya uko zvipere mudenga vasikana tiinde kumwe tindoona kuti zvakamira sei saka izvizvi right now ndakamboposta imwe video mavideo zangu angasi kunyatsoita nenyaya network tinazvo zvitina zvedu zvakakwana kuvanhu vakabvisa vakaita towards 4000 bricks saka ni nhau iri kunedza Chris uri kuya nedanda rako Chris yambomoresa vanhu Chris baby chiuya umumoresa matoko guys our project tine vanhu vekumamutoko munomu tine vanhu vekuekera nemadzako vanhu asinotiroekera inspector isinopenge saka guys ndozvitipo nikirikini tikuti zvidhina zvedu tikwanise kuzviunza panzvimbo semende dzedu dzikwanise kukwana 20 then tota kuti zviriwe mudenga guys I think pane munhu watakamirira panapa kufanira zvepabasa pedu panapa takumbokata takuita zvimwe zvinhu zvebasa. Thank you very much vanhu vese vaindinamatira, vanhu vese vaindifonera, vanhu vese vakashare magroups. Thank you nekumira neni, thank you nekubelieve in me as well. Miedzo inouya nenzira dzakasiyana, vana satani variko vanenge vachifighta neimwe nzira, but Jesu musiki wedenga uriko. Bye bye. Tatite zvebasa guys, toenda sei.